Pai swaji. Right? Poison pai. Uchikafu. Ndiana iza poison. Maizire. Handina kuisa. Asi kuri ndakaisa. Akaona ndo. Uju. Vaizaji. Wangori papi nepapi. Vaisira muchikafu chano. Taurisa yo, taurisa. Taurisa. Vakandichitora maplate ndobva vemienzi nababa ndobva ndafa ndobva pakura ndobva vaisa pasi ndobva ndipa muriwo vakanditi muriwo uyu ndokupakura mienzi nababa vako ndikati orit ndobva ndapakura ndobva washota ndobva vatora muriwo mupote yavo ivo ndobva vawedzera imomo vakawedzera indaitarisa kubhora ndichidzisa meso pasadza pandakatarisa kubhora ndikadzisa meso pasadza ndopandakaona vachida so indobva vatora maplate andobva vanobaba vangu plate iyoyo vakaudzira ndiyo vakaisa ndiyo vakanota vakapa baba vangu isina kuiswa ndiyo vakapa mienzi vachona ndokubva ndatora sadza rangu inini randa ndapakuridza ndokubva ndaenda naro kuna baba ndikati baba oi sadza iri mundipe iri ndobva ndagerisa maoko riya ndobva ndaenda naro kuma ndobva ndanoisa mupabhegi ndobva ndarasa kutoa Anizivane wale kwa mshonga. Kristina Jibutsa. Koinda. Kristina Jibutsa. Nesibabeki. Pamusore mambo. Mambo wanga uri musi weindependence. Takabika ndanga ndiri kumba ndikafonirwa ndichairman wedu wevillage. Chairman vanditi muri kunonoka uyai muone vanhu kuti vanoita sei chikafu ape vanhu. Tanga tiri gurupu re10 takapita 10 vanhu vakabhadhara mari $3. Tikapuwa usai hwedu kuti tibike. Saka ndasvika kuya vanhu vachibika usavi ndakasvika ndikati iwe ndiuri kubika kune vasikavati nawo iwe ndobika sadza reusavi. Saka vakabikwa sadza riya neusai huya vakabika sadza riya chairman vakabva vadzoka madziviri vakati pasadza ramuri kubika musanyimawo muenzi hapana musha usina muenzi anouya muenzi akabva auya ndobva sadza rapedza kubikwa nevasikana tikati hazvatiri 10 vamwe 2 mudzimba dzavo vamwe 3 vamwe 10 hatipakurei sadza Mataura naye. Hatipakurei sadza umwe aipakura usavi kana isigwa mupisi 10 woisigwa 10 vanenge vari 2 woisigwa pisi avo chero 10. Saka tapedza kupakura usai huya uyu akanotora maplate kumba ndikati tisire chairman nevaenzi ndotora maplate wayo auya nawo maplate sadza rakanopakurwa ndikatapakurisa inini ndobva ndadzoka ndikabva ndati Fonera materi. Kati aida kubikirwa sadza anonzani. Aiwa, vakabatiwa chivanhu. Fonera materi. Akatomboita problem akakanda kugona drive. Saka ndakabva ndatora usai hwangu inini hwakari muchibhodho changu ndikati regai ndiwedzerere sezvo tazichipe muenzi nachairman. Ivi mwana ndobva ndamuti achisiro isewo yako please bhozi ndingasvotesa usai hwangu hwakawanda. Vanhu vatotora usai hwavo. Papa nevanhu vashoma shoma kusvika kuma10 muri yavo. Ndobva ndasvika ndakafamba ndakabata maplate aya 2. Ndobva ndasvika ndikagadzika pasi maplate aya. Ndakadzika maplate aya pasi. Vamadziro vakatora iyo plate, vashawa vakatora plate yavo. Ipapo inini ndakangoona vachidya sadza. Saka papera udya sadza paya vanhu vatopararira. Havaimwa madhiringi tikavati ngavapinde kumadhiringi. Tapedza vanhu vasadza uyu mwana waya ndobva ndazoti pape musi wa27 28 May. Kwai chairman vanga vaurawa. Vakaisirwa poison muchikafu. Vanga vaurawa. Nyaya yanga yakutofamba muvillage. Saka nyaya yakufamba muvillage inini ndakabva ndaenda kwachairman ndikati nai chairman kuhanzi makaisirwa mushonga muchikafu indako. Ndobva chairman vati ichokwadi nyaya ndaivharira kuti isabuda. Saka nyaya iyoyo manje zvayabuda kudai ndakaudza mhuri yangu inini ndindandaiswa. Saka zvayawazviona mwana wangu ndavhara. Kana abva ndati chairman nyaya iri kundirwadza ndobva ndadzokera kumba. Tataurira naye ipapo akati mwana azviona. Mukadzi wacho ndobva ati ndandaurega murume wangu anga afa. Mukatochema ndiri nini ndokauchema azviti. Saka ndakabva ndati ini nyaya maitaika haiti regai ndingoudza baba. Ndakadzokera kumba ndikanoudza baba akati imanditi vanhu vaivepo muchibika here ndikati handi chairman here ndikati imimi chairman ngavadanwa nevillage vataure zvavakaonawo muchiisa mushonga nokuti ndiro ukaisa pasi munhu uchiisa mushonga chikafuudza kuti uraya munhu akaona mamuona endamona ndiwo munotaura naye kuti akakuona ye muchidi akazosvikira kusarudza kuti sadza rake iyi ape ani baba vake
haasi kuti makaisa mushonga, asi ari kuti makaisa hata haazi kuti chii. Pamusoro edare, pamusoro emama maminitsi ekutanga akauya achiti Aiwa, asi maminitsi. andikureya pokutanga akati mushonga vaisira baba vangu mushonga iye kuti chete yave munomu takangoiita kwababa goni takatamba takafamba 5 times. Isu tiri kutaura zvatagwa tiri muno ende ndomatiri tanzi ana akaona muchinyunyurudza anika zvamaisa but haazi kuti chii, ndobva afunga kuti hazvisununguki kuti baba vangu varisi. Akakuchinjira isadza zveshuwa here? Akauya akachinja zveshuwa. Angoti Una makore mangani? Mai. 11 years. 11 years. Mwana wani? 13 years. Mwana wangu 11 13 mwana wani? mwana wangu Ane makore mangani? Tobvunza varidzi. vataure iye ati 11 kuti baba vake ngavataura handi Aiwa, achikutoverenga zvigumi, anenge aratsika ngaangotaura gore chete. Ende gore ripi? 2012. Juni 2012. Saka muri kuhwa here? Isiu mwana mudiki tikuti isusu unzwa here? Mwana uyu zira rake nezvakaona zvinhu zvikatomuremera zvikuru kwazvo. Ndaiti ndinoda kutaura pamusoro edare, pamusoro emambo, mambo ndine chikumbiro vana vemazuva ano mambo vakunyeka zvatakuona muzvaremu zvokuti kana mumajere tinanofira mambo vana vemazuva ano vakutaura zvinorema mambo tiri kuona zvakawanda tozviona kuti aiwa tingaende kure nevana tongosiya mambo vana vakutaura zvinhu zvinorema zvizi zvavasingazivi zvavasina kana kuona mambo pachiita paindependence chero vanhu vakuru mane kumbotukana kwamunoizita manext door but isusu mwana uyu tingati angave achivavengerei maya kana kuti aronge chinhu chakadero angadero achitsvakei ari kudei tomboti aronga anga achirongerei ari kudei anoronga ega iye ndiye aive navo kana saka akaronga navo ndandisina mwana uyu aiwa kamai paakapiwa ndiro dzesadza makapani paakandipa ndati ndiro dzesadza dzainopiwa ava dzakapiwani ndakaenda Mukanogadzika. ndikanopamadzivire navashava iye akateera neyake iye anga neyake ini papo handizivi zvinhu zvakazoitika handizivi imama akagara nani Ndagara nomumwe chairman yanzi Chava. akazviona here kuti machinjikwa sadza Akazviona kuti kukura padare ndakamudaidza ndikati ndikanitange kutaura ndirwa zvakaita mwana uyu pakauya namai ava nesadza taya takagara tangoti ini ndititse pano vamouya nemapureti akamunangisana nevanhu vakabva vakatoseta kuno kusedetector saizvezvi nobva vakadini vatsveta kudaro mukazeta pamusoro ivedare aiwa ndambototaura ava ndivo vari kutaura vauya vadaro vatsveta ndiro dziya mwana wangu akazouya nekapu yekugeza nemvura yekugeza maoko ndobva adini atanga kusurudza kushava kugezesa shava maoko ukauya pendiro ndobva ati baba torai pureti iyi iyeyo ndipe heyo ngati ndinoda kukakavadzana naye ndobva atora ndobva adini aenda papera 10 minutes ndobva akazondidaidza ini nani nasekretari undaidza ini akatomira nani nasekretari wangu ndobva ndasumuka ndichiende kuya otosiya munhu wangu achitodini achitodya sadza ini nangu ndangoti hehe ndobva ndatopa umwe muramu wangu anga aripo achitoda kuchimisa nokuti ndakuya ndobva kuti muchiona takuchinjirai kureti taona umbe amairima vachidini vanyunyurudza padaro ndikaona kuti chii chavaisa handina kugutsikana nazvo kubva ndava ndadini ndosaka ndakutorerai ngati saka waisepi sadza racho handariisa mupepabheki ndikaona kuti ndikuze kunodini
ikana imbwa atoidisa chitoere tingati alright iwe secretary mwana wangu zvamaona chizvinyararai zviperere papi pamwe zvadaro handina kana kuti ndakambovabvunza amai ava takagara kubva musi wa19 uyoyo kusvikira musi wa5 May ndo pavakazouya kumba kwangu kuti zvendiri kunzwa mukufamba muvillage umu ndironza kuti zvishuwa imi mai nekusvika kwenyu kwamakaita mungaita mbiri here kuti mamada kuurayani village chairman vandati ndeshoko riri kudini riri kubuda ndikati zvishuwa niniwo ndakarinzwa ndadaro kuti niniwo ndakarinzwa vakati makarinzwa nani ndakaidza mwana ndepano vatanga kudini kuti taura zvawakadini zvawakaona vatanga kudini kutaura ndizvo here mai ndizvozvo atanga kutaura zvakadini zvaakaona inobva ndati mbuya ngatitaurirane kuita kuna vanhu panzandi mai vane green vangu vada kutaura timbotaura pamusoro ive dari pamusoro ive mambo inei ndaivepo pane zvinhu zvichiitika ndachikumbira kungopa muenzaniso sekuona kwandakaita mbuya vangu vachiita vachingopa chikafu kopa vaisa vandikamboona vachiisa pavaiendesa mandiro echikafu zvavakasvika vachiita havana kusvika makatarisa nyaya iyoyo chete pamutambo wese makatarisa mapiro ivava chikafu sei noti ndaivepo pamwe chikafu vose mozonyaya kuda kuongorora kuti avapiwa sei noti ini ndaitove padhuze nevanhu vaipiwa chikafu chacho saka maikutarisa ndaitingotarisawo semunhu aive padhuze nevanhu umwe futi akapiwa sei mwazira ivavo ndio vavaenzi vakapiwa chikafu zvokuda kutaura kwandiri hazvishandi kunzewo kuti ndingatokubatanzai kuti pamwe maitoziva zvaida kuti munoona ngo maitori patofu guru rainge raronga kana pane zvakaronga kana zvii zvechokwadi kuti pane zvakaronga because munhu anoona kuchesirana zvitofamba ufakazi wenyu haushandi nekuti ari kuti akaona uyarapi pikisanai naye anoona kuti achingori kuno mukauya tikatokudanai mukapinda muno tikatotanga unzwa nyaya yacho izvizvi saka maonero edu manje ari kuti mwana uyu angadaro achironga nyaya yekuti adi agobhenefita chii ndomubvunzo wangu ndafunga ndozanguda kutibatsira kuti mwana uyu avati avana vamazuva ano vaakunyeka shuwa ndokutaurawo kwavaita imati makaona mapiro aitwa vachikafu musoro yedu ari pamusoro imambo nyaya iyi mambo inini ingabatiyeni zvishuvi kuuya kuno kutsvaga kubatsiridzwa inini ndotsvaga poison yekuuraya vamadziri ndatsvaga poison yekuuraya vamadziri handizi chandiri kuvaurayira ende handinei navo chikafu chotogwa chonorasiwa chisati chaongororwa kuti chikafu ichi ngachipiwe muhukwini mai ava vanga vauraya munhu dai vamadzivire vakarwara vakafa vakaisika vachinzi ndaimovharira chikafu ndaizotongwa ndakadii nanhasi inini ndiri munhu ari kutoita semunhu akaipa chirova nhamo ndotochakanda kuenda kumapota asi ini mushonga handizivi zvemushonga isusu basa redu ndiri kuyananisa vanhu toda kungodzokera kumusha munoti hama nehama asi chedu chokwadi toda kungotaura isusu hatisisu tiri kuti mavapa ndimai anowana kutaura izvozvo taurai pamusoro edari pamusoro kuti hangu mwana sezvakaona ava vachisa mushonga akanoudza baba anamboti mushonga vachinyi haazivi chavaisi kudai vesauti zvaakaona kuda masipaisi ariko mazuva ano zvaakaona izvozvo vari kuramba kuti handapisa nditi ikunza vada kura vakachengeta kana kunopa huku hayo yakanula asina kurasa mutoileti kurasa mutoileti kura kuti mushonga nokuti tunjaiswa munyu haasi kuziva asakairasire mutoileti kana kusavi sakairasire mutoileti mama zvinhu izvozvo airasire mutoileti mwana uyu zvazvakadoipa so kuti inoraswa mutoileti tisu taiswa musadzi iraswa mutoileti ratinzwa ina hangu nyaya ingwe inoda kuti muyanani muve vanhu vanogarisana mosiyawo nyaya dzekufungirana namunozadare ragara rakuziwa inini ndinoitawo shepherd security
area yekokoko chairperson akadedzwa nedare irori tiri machairman 3 inguri chairman wacho tiri 4 asi tichibvunza nyaya iyi tichiona vachitimbiridza vanhu vachitsanangura kuti mwana akarasirei sadza takaedza kuvaonesa kuti sezvo mwana ari mwana mudiki asi dei paakatora sadza kuna baba vake akanga ndachikumbira ndachikumbira noti kundivhiringidza kuso kuti titaurira nenyaya mwana paakanotora sadza kuna vamadziviri achivachinjira ndiro takabvunza vamadziviri tiri machairman nepovho yaivapo kuti vamadziviri makakwanisa here kubvunza mwana kuti uri kuidii ndiro vakati handinokwanisa kubvunza tikabvunza mwana kuti iwe chitora ndiro wakanyeverera here baba pane zvawavona akati handaunyevera baba tikatarisa kuti pamba paitikira mutambo nepamba pamadziviri papamida pana panofana pakombireti ikoonekwa saka isi takabvunza mwana kuti chii chakaita kuti iwe unorasa sadza akatipa muono kuti pamba vanin'ina vake mwana uyu vakatowanda vadiki vamwe vanotone matuyezi ndakakira kuti kana paine chimwe chinhu chakashata chine chaikwa musadza pamwana mukuvakati iso andakasamutereti saka ipapo ndo pandakaona pakazomudza mhepo kuvamanhare kuti nekuti sadza rakaraswa. Okay, alright, saka vamhanhare vari kumhara vachivapimiwa uroyi vapimiwe mambo nditore muroyi yangu vapimiwa uroyi nditore muroyi vapimiwa uroyi nani nemhuri yavo imhuri yavo munhu ava vana problem vavakazvigarira munhu akaona mwana saka ndiye angadero achikupumai aiwa tikutoti kana tikutsvaka munhu ane mhosva kozvochamhosva akaudza vanhu kuti ndaona chunhu ndiani ndoyu saka ndiye vane nyaya aiwa ambe mwana anotoziva chero mukasazvitaura imi agara anoziva saka musachaziva nokuti ndimataura mwana anoziva chero mukasataura mukangozinyarara angaitoziva ine ndiringotaurawo maonero angu zero remwana watingovhunza ndizvo kuti mwana mudiki akadai kodo kana chi kana pfungwa iyoyo kuti adini angadero achiitire tetauza kanoronde kumugere sei usamaaati mugere kure wakadii kune kumwe kutukana here kana kuri kunetsana here kumwe kwamunomboita kana pane pamangambovhiringidzana nemwana here kuti akufungire imwe wakadii manzwa mai because munhu akufungira mweya wemwana ari kuti pane chinhu chandakaona muchiisa musadza asi haana kuziva kuti chii obvious munhu kana achinzi aisa chinhu musadza ikuwa munhu vazhinji pfungwa yedu inomaira kumushonga westi kuti munhu ada kurawo pamwe iresipi iwana yatoratoiswavo vaite vakatonakirwa zvikuti tumusoro chameni vaite vakatonanzvirazvo harima but pfungwa dzakamhanya moziva vanhu vakanzwa kuti munhu anga aisa vanomhanyira kupoison kutozorasa kuti kwaakaitawo pfungwa dzake dzakamhanyira futi kui poison toziridze nekurasa ndei yekuti chimwe chinhu chinodya apa chida zvoona ndichatongwa pamusoro pacho namwari kuti vazoregera chinhu chilazo zvakashata sei madhirama zviri mamboni anonzi anouya anesovinondwana makosana nhamu kunzi nhamu wachinda kapuse noza nhamu avamwinira kapuse gogo kapu yavo ndo vaangodzitenderedza kuti gogo kunodai wakonaa gogo vangochemana kuti nhamu wachidya kapu kuti atikona imbuya kapu yatazii aiwa nhamu wachidya andikona muzukuru ndaida kuuraya iwe but zvaramba so iwe mwana izvikationi kuti tikuti ukunyepa kana kuti haunyepa inewo mhai zera remwana mukumirisana naye anga ari munhu mukuru taigona kuti taigona kutomuripisa chagori kupima munhu uroyi kwakashata manje uhu hausi uroyi mai muona uipa vati uroyi ndeuya wekuti muka usiku maroya munhu madini
izvo kusapoizeni zvokuti munhu aisa poizeni kana wasajo zvamufanira nemunhu akava bhora zvinoita munhu ari kuwana munhu akava bhora hausi uroyi kana waive mushonga une werudzi kuraya munhu asina mhosva pamwe anenge anayo ati kumuuraya nenzira iyoyo unenge werudzi saka ameno vadare inini handinozivi maonero evamwe anosiyana takawanda nyaya yakadai inodei mumangari ndiani ndiani makamangara muchipii makamangara kwamambo kwababa vagonyi imangara ichiti ndakaisira madzivire mushonga muchikafu avauraya vakati muchiuya kuri takafamba ka5 munhu wamuri kudhila naye kunyi mudiki nakura ati mazunyatsa awana azopura ani mangani pai chero akave mudiki mabonda okudza yangu matongero ndiwayo nandirambi nokuti ndini vanotitungamira atina chatatatonga izvo tiringotsvaga nyaya varidzi vemwana chimbonzwai mama ivi atina chatatatonga kana mambo hatisati tapa mutombo mwana ane makore mangani tikutsvaga makore mangani ati pai 14 hatitotenderwa kugadzika mwana akadaro pamberi pedu but kana ataura zvaataura ndo zvatobatirira pazviri zvaataura ndo chokwadi kana tichitonga matatu nyika ine mitemo vana ani manzwa mai azvataro vati vana vamazuva ichokwadi ari kuna tondisa kuti kucheri ana ivo amazuva kwanzi mukasavangwari handizve ndo vamataura but nekuda kwokuti mudiki kudero handizve kutova mudiki kwake iko achitaura zvaanotaura vanhu vanotsvaga kuti daka rangadero anaro nderei handizvika nekutsvaga kuti zvakaitika sei munhu uyu iziva rari kuti azofunga zvinhu zvakadai chichamboiti ndo vamusi kuda kutiti handina chandaramba sikuda kutsvaga kuti nyaya yakaitika sei mwana akaita sei kana akatumwa kuti achinhekapo achinhetini mai vake varipi vari kokumba pakamboita here nyaya dzemakuhwa ekunyengana nevavo hapana saka daka ringashandiswe nemwana rekuti tingaona muchidai dzove nhema ichokwadi handiti mapawa so nyaya kana taunza mwana akadai so mudare achiunzwa nemi mudare aitofanira kutotiudza musipo yes tamfanira kumutora unotsakunangurira vamwana nekuti pamwe anogona kutya kutaura kana taura musiriro angaita vamwana vaanonge akasununguka pavanhu mapapara mai itsangona mune maiti mese tikatoti pamwe kuda muro akazwa kumesa taita kuti ndizobvunza makore sekuti ndada kutsvaga zvakuti daka ringave apa ringavarei chichikuitika yariye mambo auya achimhanhara mwana uyu mai vatatoapa mutongo zvisina kutambisa time yedu idaro zvino ndo vari kuunza mwana mutete kudaro hazvisiri izvo vaunza iye rikatoanza papacho vanenge vakatsikirana neni kudai ayo but imibva makuda panyaya yekuti mwana ndiakudini ndiakaona inobva yasara ionani vaona pamusoro imambo pamusoro ava mai vachimhanhara ndizvo vakamhanhara baba papera nguva nyaya isina kutaurwa asi yaitaurwa muvhileji timbofamba avasvika vagwadza kuti ndiri kutaura mwana achiudza baba vakanditi vakamuteerera of course vakati zvakutaura mwana ndezvechokwadi anditi ava zvakutaurwa muvhileji pakati ainda kuda kunomhangara kuti kwamambotigadzisa nditiwo kuti nyaya iyi inofamba sei baba vachiudza baba kuti ndakunomhangara
vataura imi muri chii munyaya iyi tati ivo hama yavo vari kutaura muri chii munyaya iyi munina wenyu kana tichiita nyaya hatitande nepfungwa diki dzatee tichishandisa handiti mapano asi tinodzikisa njere handiti totsvaga chinhu chinoitwa kuti chitibatsire mwana uyu maita zvakanaka kuunza nyaya kudaro chinonosunga isusu sedare ieji yemwana handiti ndiye kureva kuti ava nemi muri kunorwisaniswa nemwana kana tonotaura nyaya iri siriyasi yakadai isu tinoiisa kumahumwe handi makwana because munhu ari kutotibatanidza munyaya yatoka hazvikude handiti makwana asi rwodzi runobva kumasuriro amai mwana uyu kana ataura nyaya iyi isiri yechokwadi marizautsi kune vanenge vari vapenyu tinoawana handiti makwana kuuya kwamaita kunoka matoisa mwana uyu murekodhi zvinozotibatsira mangwana handi makwana kwete kuti tingati isusu mauya muri kumangarira ava vakaudzwa nemwana kuti maiswa mutetura munhingi isusu tikanopinda munyaya yachona hatitoramba atogona kuvabatsira kuti vanogona kunge vasiri kufara nemabatirwo enyaya yavo saka munosununguka futi kuaprocha rimwe danho hatina chishauro pazvi munosununguka kuenda kune rimwe danho amai mutopesera mamusoro munzo zvakutoda kutaurira hatidi vanhu vanoindisaita violence mauya kumatare kwedu makutoita kunge ndimi maunzwa kudare kana kuti mauya muri mwana wavavanda but vari wrong mama vari wrong ini zvandoda kuita munhu toda tsvaga zvakasununguka handizvei tikuti isusu pamwe ndakunzwai muchinyuta avo vari kutangira chiti aiwa toda kusunungurai munogona kuenda kune rimwe dare munotatawo nenyedu musati kune kwayakanzi hainabata zvakanaka because mukangotaura muchidero vanhu vanogona kuzokuona isi vanhu vanogona zovadero futi munokuti takambonda nenyaya yedu tatakanyana tatakati tai sunungukai kuenda kumwe muchitsvaga chasindi takasunungukai munoona mumangara pamwe kana kwamedza chiti munogona kuenda turuningi magoita zvenhingi zvecivil court pamwe zvichida munonowana chokwadi uyu zvichitogona kunge tine maonero akasiyana une nezvamabitarisira kana nezvamunofunga kuti tiita isu mupamomo nyaya iyi mabatirwo ayaifanaiitwa handiti inhau yekuti munhu akanobatirira pamashoko emwana akafamba nawo ndiye aifanira kurangwa achingorangirwa chetonzi aiwa imwe yatabvaamakanzwa naye akangaifamba ikusvibisa ndiye munhu aifanira kutongwa totarisa kuti uri kutera zvotaurwa nemwana uyu dai anga ari mwana ane njere mwana mukuru adzichishanda ainorasa sadza raaona richiswa poison kana chimwe chimwe aitochengeta kuti sadza rikaona richiitwa zvaningiri hombobuda aizoiswa kumatest roonekwa rinei ronowanikwa rine mupfuwira zvavo vamwe utori mutongo wokuti wetendeudzo because ava vaifanirwa kunobatirwa pamashoko wotofamba nawo auya nemwana uyu inini baba vangu zvakandiudza vakanyenga mai vangu ivo vanga vava munakura musi wavaudzwa kunzi vanodiwa ndaraunga angavakaita mheri kuti ndara akadai anosanga ndaraunga ndobva azofunga plan
nekupfuura mai vaya uri kuramba munhu bati kudya zvinhu zvaakabata avakazova kutura plan vaasoti aindikwa friday yaida kukwana chete vakutonoivakutosa muroti kwaiuya nemuntaraunda saka zvese zvakashata zvaitwa mwari ndemufuni asi kwakaipa ndokwatomhanyira noti upenyu haudzoki